Zvakabuda zviri zvechokwadi Panashe ari kudanana nemunhu anonzi munhu wachona anonzi Emily ndiyo akanzi sister yako yachona. Okay, zvakabuda zvichiratidza kuti vari kudanana, muchaita sei? Noenda kutongoita zvanenge ndaita ipapa minoti achadii. Alright. Okay. Emily. Okay. Panache. Alright. Hello, Mr. Panache, how are you? I'm fine, and you, Maurice? Aiwa, isusu tiri vatsvene. My name is Mr. Dembe Tembe and we are calling you from APD Studio Zimbabwe, anditi? Yeah. Okay, so isusu tinodhila nema-relationships anditi, hatipo pakuputsa asi tiripo pakuvaka anditi? Kwakanaka. Ya, kwakanaka. So tine scenario yatasangana nayo yekuti musikana wenyu anonzi Emily, handiti momuziva? Emily. Exactly. Aha, so inini ndodhila nema-relationship, so angonditi zvene, I just want you to help me, like ndoda kuti mumbofonera mukomana wangu mumbotaurawo naye munzwa kuti zviriko here, ndini ndega here, handiti? Exactly. So ameno ari kuti zvene ane mamwe ma-messages machatsi akabata nemusikana anonzi Lois, handiti? Exactly. So iye akuda kuziva kuti zvene what's going on between you and Lois, handiti? Ndamuudza vanoti hanzvadzi yangu. Okay, wakatombomudza kuti Lois hanzvadzi yako? Like hapana zvoitika, unoziva ngotaura nehanzvadzi. Alright. Lois ihanzvadzi yako, hapana chimwe chiripo, hamutombodanane, hamutomboflete and hapana zvimwe, handiti? Okay. So iwewe Emily unonyatsomuda nemoyo wako wese here? Ndomuda. Zvekurevesa? Zvekutodaro. Okay, how long have you been dating imimi naEmily? Tane 1 year. Mane 1 year muchidheta mese? Yeah. Okay, so mukona Emily ndinaye panapa and akateerera, you know, ane ma-insecurities and ma-trust issues at the same time, handiti? Okay, so hamunawo mashoko erudo here amungade kumuudza so that she will be 100% satisfied kuti ndiye ega, handiti, so that anonyatsogutsikana osiyana nezvima-insecurities zvaanazvo zvekuti muri kudanana naLois anova ari hanzvadzi yenyu, handiti? Exactly. Munokwanisa kungomuudzawo zvenyu mashoko erudo, momuudza mashoko eyambiro? She has to know that I love you so much. Okay. Nototarisira marriage pari, nomudisisa. Munomudisisa nemoyo wenyu and ndiye ega, you're 100% loyal to her, right? Yeah. Wow, that's super dope. Okay, so in a scale of 100, mungampa how many percent? 99.9. 99.9. Munonyatsomuda nemoyo wenyu wese. Okay, so ndezvipi zvimwe zvinhu zvamunomboitirana murelationship zvinonyatsoratidza kuti zvenamaya muri kunyatsodanana imimi naEmily? Tikamboenda tese kuhoneymoon. Alright. Makamboenda mese kuhoneymoon? What do you mean when you are saying honeymoon musati maroorana? Aiwa, isusu takatongoti tikuenda. Takuendo kuhoneymoon yedu tega. Alright, wow, that's super dope. Anyways, asingazivi kuti murelationship munotomboendwa kuhoneymoon and zviratidza kuti muri kutodanana. Wow, ndimakazvitanga. That's super dope. Anyways, mati imimi Lois ihanzvadzi yenyu, handiti? And hamutombomude, hamuna ma-feelings naye and everything, zviri kufungidzirwa ritori drama, handiti? Dareko. Alright, that's super dope. Okay, so ndachikumbirawo mutaure naLois kakozi ndiye watinaye panapa. Handiko. Hello, handiti mati Lois hanzvadzi yenyu? Iwe uri kuti unaye papo? Ndombura mutaure naye, handiti Lois hanzvadzi yenyu imimi munodanana naEmily, handiti? Kwewamona kupi chichikuitika? Ndombura mutaure nehanzvadzi yenyu, taure naye. Panache. Hello. Ndiri chii chako? Baby. Ko Emily? Kafriend kahanzvadzi kangu. Tinondoziya zvipi naiwe? Ndoziya zvipi? Baby, unoziva ndokuda wani? Ndokuda wani? Mukuru,
matizvo neloisi ehanzvadzi yenyu handiti? Aiwa, naiti Emily. Handiti mati makaenda kuhanimun here mimi? Aiwa, kuchibaba mimi mavhone kupi kuzosangana nebhebhi rangu pakuti uchiita zvakuita. Ndasangana nehanzvadzi yako. Mati loisi hanzvadzi yenyu baba. Taure naye. Baby. Nda sister yako nhasi. Baby. Nda sister yako nhasi here nePanashe. Baby ndokuda singaiti. Asondozviitirei baby? Ndozviitirei? Makublema mwana manje. Imimi munozviitirei imimi? Aiwa ka. Iwo chibaba iwe nyarara mira mbutaura nemunhu wangu. Iwo zvakupinda pautubvunze zvimakweshe zvavo sina basa. Mboraniwo. Aiwa inini ndiri inini anti mimi muri brother kune mabhebhe enyu ese ari maviri here? Aiwa isinya kuti ndiri mabrothers. But iwo haungauye utaura nemusikana wangu wanifonere uchindipenga chii chakadaro. Amen utaure nayo. Panashe. Baby. Panashe. Baby ndokuda singaite ameno ko wasangana naye munhu yekupi? Hazvinei kuti ndasangana naye kupi, saka inini ndiri sister yako shuwa. Baby, you are my love here. Zvaunonyazoziva ndokuda wani baby. Nezvese zvandinokuitira Panashe. Baby, ngwani ndotokuitira wani baby. Ndoziva unondiitira everything. Zvandotora baby. Sanganisa here naiyo. Baby, anambokusanganisa ndikutongobvunza ko uyo mukomana wanaye abva kupi? Ndakutoitawo ma-trust issues because zvauita izvizvi. Aiwa mukuru imimi matizvoni. Emily ndiye bhebhi wenyu handiti ndi makaenda kuhanimun ende munomuda 99.9% right? Aiwa chibaba. Umboraniwo. Zvasheja izvezvo. Tondiitisa shu. Memuchinzi muri sister. Muri Apa sister yake. sister. Baby, ndokuda singaitewa. Taure nehanzvadzi yenyu sisi. Ko iwo wakuenda kune mufesu kasi ndiwo wakudana naye. Saka budi inini ndiri sister yenyu. Aiwa baby, uyu munhu aunaye kasi ndiwo wakudana naye ka. Aiwa mukuru musadotiza nyaya hanzi loisi hanzani Emily chii chenyu? Iyo hanzvadzi yangu ka. Imi mndara imi mutikwanira ndiri mamusingati bhebhi renyu apa? Aiwa no ko chibaba umboraniwo ende muri pai futi. Taure naye. nePanashe. Hatidonhoka pusa taure nemunhu. Panashe. Hatidonhoka pusa taure nemunhu. Panashe. Baby. Umuudze musikana wako iye kuti hanzi neni ndikakuona. Aiwa musikana hana basa taurei naiye iyoyo. Newe wacho futi. Ndichaita zvandichaita. Usanitsvage. Uri kupa? Ndati usanitsvage ndichaita zvandichaita usati umbonitsvagako. Uri kupa right now wasangana kupi nechibaba chikuti vhiringidza. Ndikakuudza uzodi. Usateerere vanhu vanenge vada kungoda kuti tiparadzane. Pamwe vari kutokuda muchinde. Okay, ndokumbira mungomudza mashoko atari kupedzisira. Manzomudze mashoko atari kupedzisira. Ini newe zvatopera nhasi handichada futi kunzwa nezvako. Kuchiko naye baby. Usanitsvage futi. Mukuru, in other words, arungotaura kuti maybe right now mave 100% brother and mato sister yenyu zvemashuwa ndiri. Chibaba ndikakuona eka mahwani yenyu chibaba. Aiwa but izvezvi tombotaura kuti mabhudhi nasisi handiti. Baba musadaro imi. Aiwa tatodaro ndomburo mungomudza mashoko maviri ekupedzisira akasisi venyaka. Baby Emily. Itai sisi musati baby. Friend yangu, she's just like a sister to me. Tosanda kauti hanzvadzi baby. But at the same time wakabvunzwa na Emily will be like Lois is just a sister to me handiti. I love you so much baby. Imimi chibaba imbonyarira yanzvitara nemi. Muri kufuidziswa mukuitiswa sister. Ainamba ndichada. Hanzi handichada baba. Anyway, Ziribo, thank you so much handiti. Kuchibaba hanziko. Hanziko naye mukoma. Yo, anyways, murufela sister. Ndikurwadziwa. Ndikurwadziwa. Okay, so mafela semichinzi muri sister nika sisi. Ndatopererwa wena.
so akaenda kuna Emil anenge achiti Lois is just a sister to me, hapana chiripo, right? Akauya kwauri futi, they know by each other shame and so in other words muri kuitiswa mutamisa bhora risina mweya, right? chikweshe chaicho ichi. So I mean muri kuti obviously you come back and say baby you know what this and that chi ina hangu handichada ndakutosiyana naye. alright. Haaziriye last okay so alright amuno mashoko eyambirwa mudongodzo vamwe vasikana variko vobva vari kunzi she's just a friend, she's just a sister to me. Chingovapewo mashoko 1 2 3 since mazvinzwira. Mufanira kutotsvagizirira nyaya dzachiona kuzi pakashata. Okay, so hey, don't forget to follow me at King Ryan Skis. Don't forget to subscribe on my YouTube channel at King Ryan Skis, as well as following at King Ryan TV Sales, as well as following at TJZW.